iye ndaitomubvunzawo kuti unoda zvipi. Kusvikira izvi she's in education sector, she's a qualified science teacher. Yo zvakatangira tiri kudanana kubvunza kuti saka iwo zvaungadzidziswa namukoma wangu wandambotaura akati kana utori nechawada mufana wangu ramba wakaruma unga juru rekuti kunyange zvaipa sei rinotofa musoro unotogukira. Nganyepa. Saka zvinhu zvandototendawo nazvo Mwari kuti aiwa apa Mwari makaita henyu because hanzi hawana mudzimai hawana chinhu chakanaka. Ahora chinhu chakanaka. awana Chinhu chinacho. pakuwana mudzimai unenge wawana chinhu. Urori pane chimwe chinhu. Paunowana mudzimai unozowana chinhu. Saka zvirurova kuti pamudzimai pane churu. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yasata, Utindi, Utindi, Utindi TV yaba ganjanda, uyai kani muone. Right. Muchirongwa nhasi tiri kwenyu. Nhasi uno tiri kumba kwa baba namai Rungwe kana kuti baba namai Muchita. Vamuri kuona vana. Right. Vamuchita makadi. Makandiko eodadi. Baba namai makadi. Nopara edu. Right. Tine zvakawanda zvatichada kuzotaura hedu. Kana ndaona vanhu ivava pane zviripo zvinobva zvanyuka zvinobva zvauya zvimwe. So asi nhasi ndoda kumbonzwa vanhu tuwa kuti vambotiudzawo kuti vakambotanga kuzivana rini uye chii chakamboitika. Chii chakamboitika kuti vazozivana vanhu tuwa. Vakasangana mubhazi here, muchitima here, paraini rekuchera mvura pachibhorani here, kana kuti paWhatsApp. Nhasi zvichabuda zvese pano. Yeah. Handizvi ndokunga musoro wembandiyo unotangani. Yes. Aiwa ndinotenda nemufana wamami paEoda. Chekutanga takasangana pane makore akati wandei. Rari rigore Kana ndisi kuita mistake tanga tiri mugore ra2014 2013. Yeah. 2013 inini ndakanga ndawana basa kukambani yandakamboshandira kwemakore akati wandei yedonje inonzi Cotton Company of Zimbabwe, Cotco. Saka gore iri ndakaenda kunoshandira kumamisha muDevule Range. Kunonzi Chedutu. Tadarika Bechnafu tapinda kuti unga takwenda nabhikita kudai pinda mapraza room. Ndobva ndaenda unogara pachikoro panonzi paChedutu Primary School. Ndopataitengera tichita maactivities edu ekutenga donje. Saka mukugara imomo kune mamwe makambani aitengawo donje ari imomo anga asiri Cotco. Ndomba ndakazonoti nerimwe remazuva takatogara bandaona baby. Oyo! Bandaona baby raishandira imwe kambani. Rabva kusvikawo panzvimbo. Kambani idzodzo Kambani dzedonje idzodzo. Ndobva ndati
uyu munhu akafita naneni. Ndina mukoma wangu anonzi Tapiwa Maoyo. Akagara anditaurira kuti mupana wangu kana uchinyatsotsvaga wife material. Katsvaga musikana akaita mujairi handisi kuti watete vakashata. Vamuchaburanana baba Maslenda, sorry, handisi kuti makashata. So pada chimiro chandakaenda kunoona chakaenda unomecha ndaiimagina ndichitaurwa namukoma wangu kuti apo ndipo because bhebhi rakasimba richiratidza physically kuti aiwa mama wakagamisi kunzi andabenzerera mati zikati aiwa mama vakagwinyawa ende vakanaka. Akatora moyo wangu mwanasikana kusvikira ndabva ndatosvitsa shoko, asi zvazvisiri nyore because papa ine competition baba. Polisi yaitodawo panaitoenda kutonopfimba waine pfuti ona inini bhora rembabvu maitoti unoona gidiri nerekubasa achimomira andikanganwe zuva riya dhiyaiwe, andikanganwe zuva rawakandida iwe, andimbokanganwa zuva riya dhiyaiwe, andikanganwe zuva rawakandida iwe. Oyo right takuda ndoda kuziva matangiro chaiwo amakaita. Right. Matangiro zvakaenda unofadza ndezvekuti tese takagara tiri ndakaona zvinhu zvakawanda zvatinowirirana nazvo. Tese takagara tiri vanhu vanoda zvaMwari. So bosi wangu anga ari mukuru wangu pabasa, anga ari mufundisi futi. Saka taiti maweekends aya Sunday totoenda muclassroom potoitwa maservice muchechi. Ndopandaichisangana futi nabhebhi akuyo muchechi vakaparidzwa nezvedivine connection. Vatatu unotava iyi inenge divine connection. Ndikati Mwari murutaura nezvedivine connection sei ndiri pakutsvaga kwautonyasa kunotayo Koba munati after service right alright namoisa pa flight mode vanadondinesa inzwai mai alright ngawachitangiro ipapo wataura zvandakazotaura after service mbati da connectwa akati chini da connectwa divine connection da connectwa nesystem yo ndakaita because ndakanyasa kunotaiwa munhu ndikasatonyasa kutosvitsa shoko ndichatangirwa inini because papa ine bhora rembabvu ndikati naisisi manzwa shoko raparidzwa iro runyasa kuenderana inini ndatoda nezvako ino ndautokutora kubva kuno kumasvingo ndoenda newe kumanyika uko ndisitirana wasukaizvo kuenda nemi kumanikaland. So hazvina kuita nyore sezvandaifungira nekuti musikana akamboti timbondipa nguva ndimbofunga. So ndakatanga kuramba ndakamutsoma selanguage yevapanhu amazuva ano, kuramba ndakamuteverera ndichimirira mhinduro yangu. Yakatora nguva kuti iuye. Ndofunga mwanasikana achazvitaurira ega anenge aimboaseswa, but chinhu chandakafarira aindibata zvakanaka kuratidza kuti ushamwari hwedu hwanga huri kuratidza kuti zvine future mukati. Plus tese tagara tanga tingori vanhu vakangosangana kuti tiri vanhu vekufara. Kufara ndokubasa kwedu, takatozvipira kuti ndo magariro edu, DNA yedu kufara. So taitoti tiri pabasa paya dzimwe nguva totomborohwa masongs ndichitojaivha ndiri pamusoro pemabhero edonje, iye achitotora tichingotamba tese tiri mashamwari tisatanyatsokuziva kuti zvichapera sei. zvinoda kuendepi zvirozvo? Auzoti one day zuva rakunonodoka bhebhi rakauya kubasa kwedu kanangandiri kuti rutaura edu nyaya tamuperekedzana nekudai vandachiti aizvi ndauda kumboritaura futi ndinzwe wedhiriariya kuti arichadairwi mushere nekuti ndakangoona ndega kuti network inenge yabata.
nemaitira zvazvakuita wega unongoziva kakuti apa zvaita. Ndopandakabva ndati ndakupiwa hagi bandati I love you bandanzi I love you too. Kubvira ipapo kubvira ipapo apo yanga yatova hani. Mira ipa. Alright. Ngati chibotarisai muchipedza kunzi I love you too. Makaita sei? Ndakanyasofunga ndandega ndati machira kumba kwangu. Ipapo. Ndakakanga kuti ruin ndikati is this real? Chokwadi zvatoitika here. Because unongoziva kuti ishoko rinongonetsa kuri kutoritaura kwacho kuti ndinokuda. Ndikakurema unogomunoona vakomana vese unotozviziva kuti unogona kubva wakatozvironga kuti nhasi da unonotaura kuti zvakatozosvika wosvika andakanzi I love you too ndakatongoshautisa kana ndachiti but I love you baby. I love you baby. Pane muchina anonzi matsotsi anoita street theatre ndakupotofimba baby. Dzasvika dzobva dzati zvise look fire. Unoziva kuti ni ndokuda. Unoziva kuti ndo musikana wabva atasa unoziva kuti ndokudana. Rakaramba kubuda. Yeah. Right. Saka vobva madiwa. Ndadiwa paya ndandini ndabva ndadzokera. Vakomana ndiri kuvhara ndadiwa naSuzanini vakandinetsa nguva huru nhasi uno ndadiwa. Engonzo. Yeah. Ndadiwa udaro. Ndinuyo ndadiwa. Ndabva ndachienda manje. Ndauchidadira rimwe timu kuti akomana musiwoyo mapurisa ataishanda mabhozi taishanda mabasa ekubata mari dzemakambani tichigara nemapurisa achitichengetedza kuti tisatize nadzo kana kubirwa. Ndabva ndatotaurira boys ataigara navo kuti vakomana musabata musanditorere matebhura chivachivaire tidokugagozi vavaidi hondo neni. Vakomana vakati hakunyepa unodiwa ndikati amirai munzwe munongozoona mangwana chete action dzacho dzanandichita munotonyasa kuona kuti taamurudo. Zvakashupa vanhu vakawanda kuti ndinzingawina baby because nevakuru vemakambani vaitoshandira vaitodawo pano vaitodawo vakazona ndapo manje vakaona kuti muchinda atomira uyu nekuti chandakadzidziswa namukoma wangu wandambotaura akati kana utone chawada mufana wangu ramba wakaruma unga juru rekuti kunyangwe zvaipa sei rinotofa musoro unotogukira. Ndakaramba ndakaruma baba ndikati shamana ndingokusi. Right. Saka ndikati aiwa pajuru ndo baba zoto. Kuramba ndakarosara ripo. Ndikati ndiwe chaiye munhu wandaidaiwo wandakanyasa kuona muhope dzangu. Asi chandoda kutenda Mwari ndechoti handina kuita mistake. Takazofamba rwendo rwedu murudo rwedu tikazorora nawo zviri official muna 2015. Kubva ipapo
kusvika nhasi uno haiwa zvinhu zvokuendeka no complain. Ukaona kuti akutogara tiriwo mumba medu tino musha wedu zvinhu izvozvo zvinongofadza, tinongodzorana tichienda mberi tiri pamwe. Manake ese kuchechi tinoenda tese tinoridza, umwe anoimba kuchechi umwe achiridza, zvokuti vafundisi vanototiziva vanofarira kapo yedu nenhau iyoyo yekuti tinoimba tinoshumira Mwari kuburidza nekuimba nekuridza tese zvaita. Plus ndafarira kuti unoenda kuchechi nekuti mumba musina Jesu hamuna rugare. Mumba musina Jesu hamuna rugare. Mumba musina Jesu hamuna rugare. Munongopopotwa mazuvawo. Muri yeZimbabwe pamwe pacho kupopotera nakuya nekungofundumwarirana nekudai inhau yekuti mumba munenge musina Jesu. Pamwe pacho toda kutsvaga Jesu. Arimwe mumanzwa vanhu vanongofara nguva dzose. Ani muri kuona apa tati chitongofara right mama. Ndoda kumboya pa handisida kusvika zuva rakakandwa soko. Zuva ramakatanga kuona murume uyu. Imimi mukati mwenyu makazvei. Zuva randakatanga kuona murume uyu. Chekutanga takawindondisana kuti kaziwa wenzai kunomako. But ini ndinonzi Simba Rasha. Ndikati ndinonzi Nerwanda. Ndozita randakataurira. Andinotaura rangu rekubereka. Handasina kana chifungidziro kana chimwe chekuti chiwapakazoitawo rudo ruchienda mberi. Ndakangoti munhu angouya workmate yangouya. Asi nokuzongoonawo tichigarisana nekushandidzana. Nerwanda rakabvepi? Nerwanda yese neyokumba kwedu. Okay, makataura sei? Okay, right. Saka nekuzongofambawo nekuonawo kuti munhu anofambawo sei chikombewo nemakompetitors angaripo. Aiwaona kuti mukomana ushuwa anoita tamupashawo kumba kwedu. Apa musipana chati chaitika. Ndini muri kufunga muri nyika? Tiri kufunga. Chiona kuti shuwa munhu unoita. Shoko parakazokandwa asi munhu kuti atatodzidza nokuona kuti kasi chekutanga takatanga kutongova mafriends before shoko razouya. Takatanga kutongodzidzana nekuona zvanofarira ndo zvanofarira. Lasi ndakatongozviudzawo kuti handiro kwandakaberekera. Ndofana kurono kure kuti ndinokwirawo bhazi ndichienda kupi? Ndichiendawo kumba. Ukanzi wafiwa unokwirawo bhazi wodini? Woenda kumba. Kuti mwana wemhanya odaidzawo ati pano kuno zvaitika pano. Wotongokunzi ndasarohwa kana kuti ndasanzwai kana ndashayiwa chakati. Izvozvo ndakakura ndikuti handikukura ndakadaro. Saka pandakazoona qualities wangu andaidawo kuti murume anondiwana anofanira ndakaita sei. Baatika mabhukuse ese akataiwa apa ndadako. Amirai mai. Saka mimi zvinoreva kuti manga magara mavaredi mwada munhu wenyu asati asvitsa soko. Aiwa munhu anga agara adiwani. Kungonyepa zvangu kunzvenga nekunyepa kuzara munotsungirira here. Papa ndaone kwati munhu sho unoshingirira here. Kwete kuti munhu apfimba nhasi mangwana akutoti munofana kuona kuti kana azomimba pakaita problem unoshingirira here. Ndoda kubvunza mubvunzo wekuti dai imimi pamanga mwada munhu muchasawana munhu mwamuda obva arega ukanda sitoko mwaita sei? Kwai kutosiyiwa zvakadaro tarodzi baba wachahumo. Vaita kuti baba wachahumo. Baba wacha hamuna kwezi ukana munhu wati 2 days akutopimba munhu akutoreka. Kuti pakaita problem amese anokuziva. Pakaita chiproblem chidiki akutodini. Amamhanya kupindwa mubvunzo wangu wandaida kuzobvunza kuti kodai akarega pama muchimboramba-ramba. Okay, ndo wamapindura. Ndandiri kuti ndandabvunza wekuti dai akarega ukanda soko racho. Mobva mwati ndaitongosiya. Taingora patiri mafriends zvichingoenda zvakadaro. Asi mukati muzvikoti dai akanda. Tichingotsa. Mukati muchingotsa. Ora tingatimboti isusu pamakazokandwa soko mwamega. Mamusi kuzwa here kanenge kakunonokerwa kuti ngachiuya kuti ndimupindure ndada mati. Hapana pamakamuita sort of like akunonoka. Hapana because ndaitotestawo munhu. Okay. Kuda kutoona kuti shuwa munhu unokutsungirira. Nokuti pamwe pacho munogona muchingororana mune zvimai vanhu zvombotiza. Munotsungirira here. Saka tinda kutombokutesta iwo vanobatista.
Tanonoshinga here kunyadzoshingira kana zvakaoma. Because apa isunga play papo shuwa shuwa. Unotodza kuti ashamwara zvitoiti. Mari zinza zvitoiti. Vakatomota zviti. Zvitoiti. Inenge kubasa. Unayozotsvaga vanhu. Yei. Saka nekuzoona kuti munhu urutsungira uzodashuwa munhu anoita test yakadini. Test yakapasa. Zvimangatika asi test manje. Test ndiyo yangayasara. Ndiyo yangayasara ikuonekwa kuti anotsungirira here mukomana. Right. Ndanzwa baba vachiti takazoorana zviri official kuna 2015. Baba vakati vakauya kuzobvisa here kana vakauya kuzobvisa, vakauya kuzokumbira. Okay. Vakatouya vakakumbira, vakaroora, tikadzoka tikachiita zviri official kuti munhu wakupi wazotorwa. Munoona kuti baba ava vakatotanga kubvisa muchikumba kwenyu. Yei. Vakatanga kubvisa tichiri. Amandikunda. Aiwa, wewe ndikunda. Hapa ndikunda. Musinanga ini ndakazogadzirisa mistakes yangu. Alright. Bozi ndofunga zvaingoenderanawo nekuti ndandisanaziva umwari futi. Ndakaita kuya kunonzi kukanda pakitchen. Takatizisana vakatosiya nyemba dziri chikari chenyemba chiri pamoto chakanzi chidzira nyemba dzaitoshandiswa semurivo pane kudoro. Unotenda chose. Pum unoenda arowa pasi. Apa manje inini mukushamwaridzana kwataita sezvaambotaura mudiwa wangu kuti taitotamba tese. Iye ndaitomubvunzawo kuti unoda zvipi. Kusvikira izvi she's in education sector, she's a qualified science teacher. Zvakatangira tiri kudanana kubvunza kuti saka iwo zvaunoda kuita muupenyu ndezvipi. Ndinowo zvangu zvandinoda. Muchaziviswa saka ndakati inini I'm going to support you pane zvaunonga uchida kusvikira wazviachiva. Asi chikumbiro changu neni undisapoteo kuti tifambirane. Ndinowo zvandinodini zvandinodawo. Saka izvozvo ndizvo zvimwe zvezvinhu zvakaita kuti tisvike pakuzoti method yekuroora tiende kunokumbira. Nokuti iye aitaura kuti mukukudzwa kwangu handina kukura ndiri benzi, handina kukura ndiri munhu anga aine musikanzwa. Saka mungodawo kuti nemapindiro anoitawo mumba mangu mungoitawo zvinhu zvinofadza vabereki. Haisi pfungwa dzacho tatisina kunyepa chaiko zvinotonzi murume anobudirira nekuda kwemukadzi zvimwe zvacho ichokwadi. Tatisina kana pfungwa dzeumbo taingoti ameno chero zvazvaita chero vakatizira chero vakadi tozozviona. Asi nekuda kwekuti mwana wevanhu ndiye anga aine urongwa. Aiwa ipapo we have to appreciate kuti akamira kuti tirongeke. Neni ndakazotozvifarirawo. So ndakatanga kutochengetawo mari kusvika ndakwanisa kuunganidza mari yangu yekuroora ndichitevedzerawo zvaanga ashuwira kuti aiwa toda kuti tiroorane zvakanaka zvinofadza vabereki. Izano raakauya naro ndiye. Saka anenge anyanya hangu kuzvibhiga. Ipo chandakazongoita kushanda mari sababa urongwa mai wachifambisa kusvikira zvafamba. Asa vagaiti mukurovera imaoko mari. Saka baba. Yes. Imi makaenda kundobvisa mari handiti. Makaenda nehama dzenyu handiti. Ndo zvinoitwa papa mubasa. Makanga masiya maudza vanhu kuti ndikuda kotora nhenya yangu. Handiti. Vanhu makanga masiya pavavo. Kuroti vanhu vakasara vane zvidokwa chekuda kumboona kuti paunganidzirwa mari kudai. Hati uyei pamakazoti mwavako mari. Mwasvika pamusha nemuroora. Simboti pai zvishoma zvakaitika. Ipapo zvakaitika manje zvinorwadza. Ashebo, atachi. Zvakaitika ndezvekuti inini pandaishandira mai vangu patakazoroorana anga kuchikoro.
uya patambotaura kuti anga uda kuenda kucollege chichi. Saka inini ndandiri kubasa kwangu kuya kudonje because taenda pagore tichienda. Saka gore rakazotevera pakangopera contract yake kutanga akabva atosiyana nazvo kwauchitoconcentrata nezvekuda kuenda kucollege. So patakazororana I still remember kuti ranga riri mwedzi webirthday rake futi munenge muna September imomo. Anga kuchikoro. So takangoti ndaishandrodhuze nekumusha kwavo kumba iko kwana Chirema iye akudzidzawo kudhuze nekumba kwedu kwaMutare. Saka zvaakuti iye ari kuchikoro ndiri kubasa. So patakapedza kubvisa mare urongwa hwese hukaitwa, vanhu vakapemberera tiri ikoko, vana tezvara vakatotipa mbudzi yevakwasha. Mai mwana vakabva vatorana nemunyai anova mukoma Godnose Chadenga, ndo akamira semunyai, nababa nyakundibereka baba Mathias Muchita, vabva vatorana vatodzokera paMutare. Inini manje ndabva ndasara kubasa. Ndakatosara pamba pavo handandamupasha kakutosara ndakatowata zvangu mumagumbezi vazotomuka nguva dzakanopera ndakutodzokera kubasa. Ava kwautonzwa kuti tafamba zvakanaka tatokwaMutare mbudzi totoisa mufiriji mbudzi yedu handina kutozoidyawo nenyanda ndiri kubasa. Asi chandakafarira ndechoti urongwa hwakafamba zvakanaka. Nemudzimai takazotoonana weekend yacho ndatombosara ndichishanda kwauchizoti umwe wangu bheta ndichitevere kuchikoro kwaanga ari kuyaga kwauchichitevera kwaMutare manje tichionana kwauchitanga kuchironga zvinhu zvedu tiri pamwe sababa namai. Saka chakarwadza apa inhau yekumbosara papasati pakuita kana amana paida kusvika muchimborova yamashawo munhu ndofunga pamwe yamwizi kuti munoiziva iyoyo ndekuti ndiye mwana uye wandaireva, ndiye mwana uye wandaitaura, vimbai mwanasikana mwanasikana chichederwa seshereni. ndakamboinzwa sandigoni kuiita. Vaomana hatina ito kublema, ranga riri basa. Papasina zvekuita but papasati pakuita. Pakaipa. Saka ndobva machizotevera weekend. Yes. Kwasvika pakuonana neumwe wangu kwanyatsotarisa kuti shuwa ndini here ndakafara. Kunyatsofara chaiko, kunyatsonzwa kuti aiwa Mwari maita henyu. Alright. Wow. Right. Mai Muchita. Baba ava vakamboita sekwa. Havana hasha. Fantastic. Taubona kesi yacho. Unozopa answer yes. Jaja chokwadi. Avatunguronga vanomboita hasha. Munhu amboshaya kuti anomboita hasha. Asi munoona kuti munhu pakugara kwake ane hasha here kana kuti anongozotiwo kana munhu atsamwa munhu anotsamwa. Asi vane munhu akaita sei? Munhu anogara achifara nokuti nguva dzokutsamwa haishoma. Zvandiri kuona izvi ndo zvavari zvamuri kuona zvinhu zvavari okuti hapazomboshekwi mumurelationship hapazomboshekwa munombozokwiziranawo sinze musina kukurambisa mune muchitanga kutojairana. Problem inokonzera izvo ndozvoti mudzimai wani unoziva baba wani mudzimai waanozwisisa kupfuura madzimai echidimai avo. Inini murume wamunonyatsonzwisisa wamakakura muchinzwisisa kuti ndibaba vedu. Saka munoziva hondo inozobva kuti imimi mukati wochita unga babangu iye asi baba yedu iye wotoita unga mai yangu imi musiri mai. Ndopazvoona manje. Saka saangu vachiti zvedu kuti togarisana zvakanakisa zvakanaka chaizvo hatishori Mwari ndo vatinongotungamidza zvese zvichitongofamba. Asi hasha dziri
Andoonera kune vamwe kwete kwandiri. If provoked, if he is provoked, kune vamwe. Unyazoona kuti kuzoti ndikazoprovoka ndirini. Vakabuda chakanaka. Ndosara here. Yo. Unozoona kune vamwe kuti hapana umira faina. But zvemumba medu. Hamuna kumborohwa here nababa. Zvamwari handisati. Woo. Zvamwari. Tikatopopodzera zvokusvika pakuti munhu anoti hashaka anotobuda watombondo kozodzoka hasha dzaserera tochitangidza kutaura nyaya tadzikama machitana muchimboti chipai. Inini hangu pachangu ndichada kuzobvunza hangu baba kuti mai vakamira sei, but inini hangu pachangu handisi kutaura nekuti mwataura izvozvo, asi ndikangonzwa munhu anonzi anoita gadzisa nyaya dzake nekurova, pandiri ndakutoona saska muchaiko. Sorry, I don't know. Ndinoona kukunikana kusvika pekupedzisira. Kunoratidza kuti pfungwa dzako dzinogumirwa. Ndozvandakaona. Ini ndega ndichikura ndakazviudza kuti handizofi ndakarova munhu andinoti ndinoda. Because kana ndikazoti I love you, it doesn't make sense. Plus ndine imwe therapy haana kutaura hake kuti ndikatsama zvinopera sei. Anozviziva ndine mushonga wangu wandinoshandisa kuti ndonoderedza hasha dzangu uyo urupo. Gitari. All right. Ndine musharuka akandiudza. Akaenda kunashi. Baba Guti. Akandiudza kuti ane soko raigara achidzokorora achiti vanhu vechidzimai vakasikwa zvakasiyana nevarume. Kana kuine vanhu vanonetsa, 90% yemadzimai acho anonetsa. Saka murume unofana kuita mwoyo murefu, unoramba uchitatamuka uye usingagumi kutatamuka kwacho. Saka inini ndaizotora rekeni manje. Ndobva ndatora rekeni pane yatinoti geta. Iyo iri pamotabhaiki iyo. Kwakuya rekeni imwe yatinoti isu taiti muumpuru tiri kubocha kuti chifudza mombe inobariswa mombe, so yakaita inobariswa shiri yakaita round. Kana ndikatora iyoyo ndotora iro geta ndikaridhonza rinotatamuka, asi rinozosvika pakuti nti ukadhonza ubva ipapo rinodambuka. Dhani iyi manje iwewe ndiwo waizoguma iwewe kustretcha maoko ako, kana kuti waizorwadzirwa nekuidini nekuidhonza ukaita zvekutamba inotsveta one side ikakurova. Saka ndakabva ndati no, saka nyaya iri panapo murume anofanira kufanana nerekeni iyi inobayiswa shiri kwete geta. Chinozosaka vazonga vakuti takushandisa maoko kurova, mwoyo unenge waramba kutatamuka wadambuka igeta. Igeta mwoyo unenge waramba. Right, bye. Okay, ndakwenda kuna baba. Baba, munhu akaita sei? Uyu kauye. Uyu munhu bo. Munongona sekutaura kwaaita ka. Takatanga tiri mashamwari. Relationship yedu yakabuildwa pekutangira paushamwari zvekuti takazosara hedu tatororana, ndatoona zvakawanda, ndatonzwisisa nezvake kuti aiwa uyu munhu handizononetsani naye pamukurarama. Munhu uya ane pfungwa dzekuti tinoenda kumberi. Kana aona zvaona zvisina kumunakirawo, asi munhu uya kuti anofundumara oramba akagara akamirira kuti ndikazobvunzwa ndozotaurawo ndatsamwa nechakati. Munhu wekuti anogona kungokutaurira kuti izvi handina kunyatsonakiwa nazvo, hazvisi kundifadza, zvekuti tikatosovha nyaya yacho kana zvinova zviri kunetsa ipapo zvikatopera zvatopera. Ende munhu futi wandakaona, because pakutanga zvanga zvisina kunaka, moziva financially uchiurora wabva urora zvinhu zvinombotanga kudhakwa, zvanga zvisina kumira mushe zvimbonetsa. Munhu yava kuti
anga ari pachinzvimbo chekuti akatsamwa akarwadziwa akabatikana nesituation aigona kupinda mumba otozvichemera akari mumba obuditsa misodzi yake iye zvinonga zvaitika zvamugumburisa. Pakatouya vanhu panze aitopukuta misodzi yake otobuda kunze with a smiling face. Zvega zvinezvo zvakandidzidzisa, ndakadzidzira kumuda zvakanyanya nekumunzwisisa nekuti ndakaona kuti shungu dzake kana zvinova zvanetsa haapfukuri hapwa zvatinotaura pachishona kana kutukana chaiko I don't still remember takaizombomira poti iwe tichichaudhana kana kuti kusawirirana hazvisati zvamboitika. Munhu anoshanda futi nesimba anouya nema-ideas mumba yakuti tinotoenda mberi and she dreams big. Munhu asinganyanoda tunhu tudoko kana twenzara zvakadaidai, anoda zvinhu zvakakura zvakanaka. Kunetsana pachezvangu kandingadai ndataura handirangariri pamakore ese kubva 2015 kusvika 2026 taane 11 years. Kana umbotsunana chaikutsuna zvako kana umbonyepera usikiza kuti anoda umbokurowa kana umbosvika pakunetsana poti hanzi toda kurowana zvasati zvamboitika ndinganyepa. Saka zvinhu zvandototendawo nazvo Mwari kuti aiwa apa Mwari makaita henyu because hanzi hawana mudzimai hawana chinhu chakanaka. Pane soko rativangusiira ino amene ndoritaura iripoza ndinotanga ndadzinga vana mbodzingai vana uko varikuona mbopozai vana vabve vhesi yekuti awana mudzimai inotanga unzi awana mu atiti dzimai yozonzi awana chi awana chinhu chakanaka awana chi chinhu chinacho pakuwana mudzimai unenge wawana chinhu urori pane chimwe chinhu paunowana mudzimai unozowana chinhu. Saka zvirurwa kuti pamudzimai pane chunhu. Kopa murume manje azopedziswa ere Bhaibheri murume agara anechi. Ale uzoendeko rakazotika kuvhundutsa Bhaibheri ari pano kuti richiverekwa ritovhundutsa. Kopa maoflowa. Kwetoti vanhu varoweni right. Mai ndanzwa kuti makaita nenye teaching what saka muri kutoticha here? Ndiri kutoticha here. Okay, kupi? Ndiri kuticha paTafara High School Bikita Masvingo. Wow. Hey, akomana saka wakomana Masvingo. Saka itai kuti mai vauye kudhuze kana kunobva kuno chimwe chikoro iko. Chikoro chiriko bhati munzwa manje zvawambotaura paya vati ndakazviti inini handidi kuroorwa muno nekuti ndongonzi kana paitika zvaitika ndongonzi handiti maidaira paya ininowo futi ndakati unozoti kumboshanyirawo mumaoko chinhu chinongonakidza. Saka ngatibve tatoisi pamusoro pazvo kumusha futi ndopatakaroorera area yaari. Panewo zvimwe zvinhu zvinonga zvichidiwa sevana vakazvarwa hatichati sekuti taababa namai tautozvitonga tine vabereki. Ndine pandoda kuenda because of our time. Ndanzwa muchitaura nezvepirisi renyu. Toda kuti mumboita one zvamumboita zvamunoita ine handipo ipapo kana ndichizokujoinai ndokujoinai. Moda ripi? Ndoda ndoda kuti mumboita zvamunoita imimi. Mumboita zvamunoita imimi kana magumburisa. Kana ndagumburiswa magumburisa. Imimi imbotangaiwo musati madaira munozojoinira kana zvaakunakidza because muchakatsamwa apa this time magumburisana manje. Toda kumboona firimu racho. ndikaona ndagumbuka
ndinotora gitari rangu ndobva ndambotanga kuridza hangu ndichinzwa kuti musoro mangu muri kuya zvipi. So apa ndudongoro hangu kanonzi rumbidzo. Andika it goes like it. Saka ndakakuona muchitsama muchizopera bhicha nabhicha. Maita Mwari wangu, Maita Mwari wangu, Oyo. Mandipa mumwe mukana. Maita Mwari wangu, Mandipa Mwari wangu, Mandipa mumwe mukana. Mandipa mumwe mukana. Maita Mwari wangu, Maita makairekodhere akairekodha ndiyo yakambopinda mutop 20 paDiamond FM inonzi Rumbidzo, iripo paYouTube right mirai inonzi chiisongo Rumbidzo, inonzi Rumbidzo inowanikwa paYouTube channel yakanzi chii Humbwe Stars International. muri kuzvinzwira muri yeZimbabwe manyai mototora chimbo ichi chinokomborera ndangokirawo panapa asi ndakainzwa yakaipa song iyoyi. So song iyi hatisida vanhu vanongotora hama dzangu, tokumbirawo ndapota nemweya waMwari tibaye pakanzi subscribe, ungotokonya paye pakanzi subscribe, hazvibhadharwi mari, hamuna mari yamunotorerwa muaccount mwenyu, mungobayawo paHumbwe Stars International mukanyora kuti Rumbidzo Humbwe Stars International, musati matodownloada song yenyu mosiya mati subscribe, panobuda option pakanzi all, kobva mabaya futi ipapo pakanzi all. KuFacebook zvakare vane Facebook page yavo yakanzi Humbwe Stars Music. Humbwe Stars Music. Ngatifollowei page iroro tivafarire rakanzi Humbwe Stars Music kuTikTok amusati mava. Ndiripo Humbwe Vanorema. KuTikTok Humbwe Vanorema. Saka vari yaka kwese ikoko, right? Humbwe? Yes baba. Pane vanogona kuda kubata direct pafoni, vanoda kutaura nemi zvimwe zvinoendesa basa mberi, kana kungokukorokotedzai ka because assist uchada usiya tauna zvo makachata zviya
atisati tachata. Muchato uri kugadzirwa. Muchato tiri kugadzira. Tinomboita mariheso. Tichamboita mariheso kuitira kuti vanhu vazonyatso vanogona kukorokotedza vanogona kugara. Murara wedu kunaka nesi. Saka right vanoda kufonera iwe. Vanokubata ipanhamba dziri. Vanoda kundifonera vanondibata pa 0775 092 482 0775 092 482. Wow. Iyoyo inoita pazvese macalls neWhatsApp. Texts, WhatsApp. Right. Hama dzangu we, nhasi tanga tiri kuno muchirongwa, nhasi tiri kwenyu patamboshanyira baba namai muchita. Ndakuchikuzivisai zvimwe zvakavanzika zviri seri. Bhendi iroro rinonzi Hungwe Stars tisu former members aro. Parakavambwa taivapo mafounding members tisu vakarivamba. Right. Hungwe Stars iyi yakatangira maMutare, tikazvambura vanhu pachibuku Road to Fame paMutare, tikazobirirwa kuGrams Stadium kuHarare uko takazvambura vakaramba kutipa mari. Vanhu vekuHarare vanetsika yekuti vanzi mari haibudi muHarare. Hazviti vanhu vanogona vanongogara kuHarare chete. Nendi munobva uko moya motora takakwapaidza takaridza songo ibisasha Topembera. Takaridza Sasha. Takaridza Sasha. Timbokuroverai chatakavakwapaidza nacho vakatibirira. Asi ndofarira kuti the late Oliver Mtukudzi vakataura soko paya. Yes. Vachitambidza vanga vachinzi vawina. Muturiziva soko. Zvikanzi imimi endai mogadzirisa music yenyu. Mwawina asi handimi magona. Ichopandi mashoko ivavavo akataurira. Mawina asi hamusini magona. Wasanga atora chimwe. Ground rese rakadaidzwa kuti Mutare. Mutare. Bota takamirira Mutare kare. Nobva vati tswanya but maZimbabweans soka denga iri vachaita rekugumira. Pane zvimwe zvoda kunyara. Izvozvi kutaura kuno kubva paRiverside kuenda kwaOdzi road yanga yakugadzirwa 2 minutes simende dzatobiwa. Vana baba aiwa vandoda kumbovapa sando. Imimi muri zvibaba aiwa amuzi. Varume vakatoba nguva diki vakatoba road yatotadza kugadzirwa. Zvinhu zvese zvakabva uko vakasainira zvikavapo zvaapa nzvimbo. Road yatotangwa baba izvozvi yamira kugadzirwa. Inobva akwete inobva paRiverside kundobata Odds. Yakatomira nyuzi dziri kutendera vanenge vakasungwa vanenge asi musoro yenyaya pakatobiwa. Saka vakomana zvimwe zvacho soka corruption yacho tichirwere chinonzi corruption tichazochikunda. Ngaitimbokupa iyo yacho yatakazoroverwa corruption yatakazobirirwa yacho. 1 2 3 go.
ini ndisina seiko uchindiwanzira. Ndakazviona una rudo neniwe pandakabudza ndiro jambakakusambura. Ndakazviona una rudo neniwe pandakabudza ndiro jambakakusembura. Waida ndikudze ndineiba yangu ini ndisina seiko uchindiwanzira. Waida ndikudze ndineiba yangu ini ndisina seiko uchindiwanzira. Ndakazviona uko ndikutsungirira pandakadzingwa basa paye vakandiwachisa. Ndakazviona uko ndikutsungirira pandakadzingwa basa paya vakandiwachisa. Waida ndiite seiko zvanzi basa rapera sasha vakandiwanzira. Waida ndiite seiko zvanzi basa rapera sasha vakandiwanzira. Moyo ndavaona mai umwe vachirova ngoma. Isa like ugosubscribe ipapo. Titabodhumana nhasi tadhumana. Saka tatimbobva tambutsanangura. Ndinotenda kuti tava nenguva yakanaka hama dzangu navamuchita namai tanzwa zvakawanda ende mabva mazivawo zvimwe zvataita kuseri uko zvatatisati takambokuudzai. Senguva dzose don't forget to subscribe to our channel Utindi TV kuti utindi ndokuti thickness kana kuti ukobvu. Zvinova kuti kana washuva zvikobvu unongomhanya paUtindi TV. Tisakanganwa kuenda kundosubscribe pakanzi Hungwe Stars International. Right. Tisakangana kufollowa zvakare Facebook page yavo yakanzi Hungwe Stars Music. Tisakangana kuvatsvaga pa TikTok pakanzi Hungwe Vanorema. Fear not, sin not. Bye bye. Bye. Tata. Wagomana, wagomana, wagomana. Uyai mo
tione zvaitaka televizheni kuti TV yashata. Otende, otende, otende TV yababa kanjanda uyaikane mbone euta kanjanda waya waita mukurumbira neutindi TV amakan komana mweta makumbo zofambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikidza neterevhizheni. Otende, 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 otende baba nesuo tasimuka tarirai.